Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Makadii hama? Tiripo isu. Muri mhuri yekwani? YekwaMulauzi. Mulauzi. Eh. Kumusha ndikupi vana Mulauzi? KuMalawi. Oh. Ah, asi muno mu Zimbabwe muri kugara kupi? KuChinhoyi. KuChinhoyi. Ah, all right. Eh, saka haya apa muri kudzimbodzokera kuMalawi. Ah, tisi. Saka kumusha kuChinhoyi. KuChinhoyi shuwa because vana varume edu ndovaendeswa tinambobvira taendesa. Oh. Eh. Handiti ka. Aiwa, no pakanaka. Ndoziva kuti inhamo nematambudziko mukuona kazhinji tinyanyosangana kudai so. Eh, ndizvo. Handiti. Eh. Dambudziko renyu mimi rakamira sei? Dambudziko rangu inini rakamira rakadai. Imimi muri chii pamhuri? Inini mhuri ndiri amai. Handiti. Eh. Vese vana venyu? Vese vana vangu. Tanga tiri madzimai maviri. Alright. Pamurume umwe chete inini ndini mudiki. Eh. Apa vamwe vana vangu ava vana vemukadzi mukuru. Eh, ndo mamiriro azvakaita. Saka Ari kupi mukadzi mukuru? Vakashaya kamaikuru. Navo nemurume. Eh, vese vakashaya. Ndima masara nazvo. Ndiye ndabva ndasara nemunhu. Ah, mune rudo chaizvo. Kazhinji isu tozvari panosara pabarika. Eh. Ah, unenge uchinzwa hatifambe tese Eh, eh, aiwa manje mhuri yangu Eh. ndakabata nayo. Handiti ka. Eh. Aiwa, zvinotendwa. Handiti ka, ndinotenda mai Mulauzi. Saka dambudziko renyu rakatanga sei iri? Dambudziko iri rane makore, rane mazuva. Eh. Tine mukoma maiguru vedu. Mukoma wamurume wangu. Eh. Saka kwatanga musikana wangu ushu ane heti uyu. Kupenga. Kupenga musara chaiwo kupfekenura kutenda kusai hanzi kusaichi psychiatric kuye kuchipatara kusungwa newaya. Ah, isusu takafamba tikati chii chiri kuitika pamhuri apa. Saka taivabata, inini pekutanga ndaivarambira. Ndikati Maibata maiguru ava? Maiguru ava. Zvikanzi mumusha umu mamakaroorwa mune mukadzi ka uyu mutorwa uyu arimo. Mukadzi haana kumira musho. Ane zvaari kubata, ane zvaari kudii. Nevana vangu handombovarambira, mama mukuramba ndomboramba. Zvadaro tafamba neuyu tambomira, vabata mwana wake futi, vadya, vauraya. Tafamba futi hanzi mukadzi uyu, uyu mukadzi wamuri kuti akanaka uyu, mukadzi haana kumira musho. Nhasi unochapinda kune uyu. Munin'ina. Munin'ina. Ah, nemi vanangu, toita sei? Tamhanya semhuri, taenda kumaprofita, hapana kwatakasiya. Tikanzi muprofita uyu uyu anoziva ikoko vanangu handei. Tikanzi kune uyu muprofita mwanangu handei, hapana chachinja. Asi vaiti kutsananguro dzaisi kuti chii? Tsananguro zvikanzi vaihakiwa. Tinotoone mavhidhiyo. Avaika hako vachitoti hamusi kundiziva kuti ndini. Ndikutozi muchakaura musati mati madii imimi. Izvozvi uyu ari apa mudhumbo vakamuisa chinhu munzeve. Chekuti izvozvi zvatiri panapa vanogona kunge vachitonzwa zviri kuitika pano. Aizvi. Anorira chinhu munzeve chinoti vakatotaura kuti pahakiwa ndina Egira anondiudza chinhu chiri munzeve make chinoshanda kuti achindiudza zvese zvamune muchironga. Saka zvese ndiye ndatozviziva. Saka vana vangu mhuri yakamboya futi kuno kwasekuru. Vakabvunzwa kuti anonzi Neti ndiani. Saka vana vanga vane kapufu manje yekuti kunoku ndiko chaiko kwekubatsirika. Saka nyaya yanga yapo yanga yekuti mama tinovasumudza sei hama yavo. Nokuti tasinganyatsokuwirirana wirirana neyekunangana nangana uroyi. Tasinganyatsokuwirirana nawo zvakanaka. Tikati toita sei zvikanzi imi mama muri padhuze navo. Saka zvamuri padhuze nawo uyu mwana zvaari kuchema kudai achikwenya. Imi muchiita yekuti munouya tosangana ikoko, imi mama muri mukuru munoziva matauriro amunoita navo. Ini ndikati vana vangu hazvindinetse izvi, ini ndangana ndiri actor kudhara. Ndobva ndasvika mukoma wangu, ah mukoma zviri sei, aiwa long time kuvambundira pai. Mukoma munongoziva takasara tiri two mumusha umu. Varume vedu vakafa, vamwe amai vemhuri iyi vakafa. Tisu ana amai vevana ava. Saka nyaya iripo yatifambe nemwana. Hatina kuudza kuti tikuuya kuno. Tikati hatingofambe padiki diki patingangoita padhuze dhuze. Tifambe nemwana wedu uyu. One zviri kuita mwana, mwana achichema. Yowe, yowe, vanhu vaimira kutaurisa kuti mumota umu asi mune mariro, asi chii, achiita kunge achapfekenura hembe kuti akatanura akande panze. Ivo vari zii zvavo. Ivo vari zii. Tasvika kuyo kuhaiwa. Havana kuramba. Oreti mukoma munin'ina wangu handei, handei. Tava tabuda, tava tapinda mumota. Vakaona mota yati bhanget zhura. Iyo yakananga yati mapinga zhura. Vakatanga kuti Havasina kugara. Ndikukumbirawo recess, adrive. Ndikukumbirawo. Driver worova mota womira. Woburuka woenda kurecess. Mota yarohwa, yarohwa. Tangoti darike pa Westgate, tamutauni mayati. Driver, ndikumbirawo risesi mumayadhi momwe mota yaimira pa. Ndikukumbirawo risesi. Ndikati, maiguru, onai muno mutauni hapana pekuti kana mukadhiraivha akamira mayadhi munoenda risesi papi? Ingochingirira. Akaona nhamo driver kusvika tasvika kuna Harare Drive, pakangoona panenge pane tutsanga-tsanga. Driver akati e, ndobva amira, ndobva waburuka, ndobva waenda kurisesi. Ndovega ingoenda risesi. Ndobva waburuka, wabva waenda kurisesi. Ah, mota yarohwa mota. Aiwa, kuturwa mafemo. Hanamboziva kuti chiyakona ndasiya mapirisi angu eBP emanje. Hai, isu kana tiri ziunge siri kuzvinzwa. Tafamba isu, tasvika pano pasekuru. Mwana uyo uchagona. Zvaita kunge zvawesi. Mwana ari kuumbura, mwana akatambura, mwana ari kuumburuka, mwana ari kuumburuka. Akaenda pozvidira dira mvura, akabva poenda unoumburuka kumataka. Munhu wese aiva panze apa aichema. Hapana munhu anga asingachema achiona kutambura kwaita mwana uyu. Tikaona sekuru, tikati, "Sekuru, ndo zviripo, onai mwana uyu." Sekuru shuwa, tikapuwa mushonga. Chingopuwa mushonga iwoyo, mwana kumwa, kurara, kurara, kurara mwana kusvika makuseni, kana kupekenyuka kana kudii. Ndikati, "Nhei mwana wangu, kupona here uku, kurarama here uku kwanoitirwa nasekuru Nyangatai? Ndinovatenda sei inini sekuru?" Ndinoita ndasingambofunga kuti mwana pacho pazvai akaitaura kuti 3 days chete to go, mune mamuviga ana mazuva ati 3 days chete to go, mune mamuviga mwana wenyu. Takauya pano shuwa, tikabatirwa nasekuru. Anga asingamwe kana poriji chairo, kana kuti ashame aitoramba. Uyu mwana wamuri kuona ezvinezvi takutomubikira poriji, mufungi. Tabatsirwa nasekuru, mwana kutomwa poriji. Tapinda munomu nawo, tabatiswa mukombe tese, takabata mukombe tiri triple 11. Wavo wabvira yaka mukombe. Vakuchitambidzira, vakutya kutsva. Utya kutsva iwoko, mwana uyu wauda kuuraya iwo wakutya kutsva. Watambirwa mukombe, wakandwa panze, wabvira. Tasumuka, taenda panze. Koini ndiri kusara, vakubvunza zvana sekuru, endai panze, hamene zvavada vasara vachirotomoka. Ende tangoti tikapinda muno mudare, maiwei, ndo vanenge vari pamberi. Saka muri mwana ari sei? Ndo vaitanga kupindura. "Aiwa, mwana ari right, aiwa, aiwa." Ndo vaitanga kupindura. Ai, pamboti vapindure zvavabvunzwa nasekuru, akuti, "Aiwa, panapa takagara zvakanaka, tiri kudya chikafu zvakanaka, tiri kuchengetwa." Ko ndo zvamafambira? Ko dambudziko iri ramafambira? Takuti alright, toda kubatsirwa nasekuru, chirege timuite dare redu pamwe chete. Vatisa, vamuka, vatisa nemwana, asi uroyi vakabatikwa, mukombe wakabvira. Ende ndichitovaonesa, ndikati, "Muri mukoma wangu, mukombe wabvira uyu, zvinoreva kuti muri hamuna kuchena, muri muroyi, mukoma. Saka inini ndikuda kutoti mubatsirwe nasekuru, mufe makachena, makuru akaenda, nokuti mukafa makadai, vana vangu havachasara vachitambudzika. Hatizoti zvinhu zvenyu zvisasarira kunani, zvicharamba zvichinetsa vana. Hatina vana vakaroorwa izvozvo, kutaura kwani kuti hapana. Ndine mwana wangu." Vese vavo? Hapana akaroorwa. Akaenda kumurume, wadzoka. Akaenda kumurume 2 days, wadzoka. Akaenda kwasiwa nemurume, wadzoka. Uyo mwana wangu ari kumapeto izvozvo, murume akatuta mabhegi, akaenda kusvika kumba, kumabhegi kumba hakuna. Vana vari kutambudzika, pana chiri kubatika. Vapinda munomu, vakutaura nasekuru, hanzi, "Izvozvi ndine mumwe mwana, ah, watakasiya kuChinhoyi, mwana wangu mukomana inini, anoshanda kuGMB, anohora 240 US mubhengi, so cash, bvunzai vana, atenge kana sauti mumba. Mari yake 2 days unoona agara kudai, anzi, 'Mama, ndipewo dhora.' 240 yes yapera, no sauti, no what." Inodyirwa kuwa. Mari inodyirwa kupi yese? Kubhawa 2 days apo ane mukadzi mumba, kana sipo, kana chindini. Munhu anohora 200 nezuva chikukurukura nyaya iyo panze. Ii, mwana wangu, dei tauya naye futi kuno kwasekuru abatsirwa. Hazvizino. Vakatanga kuti vabva vasumuka, bva vanogarira necheapo, vawana nyaya isi kuchinja. Ah, vasumuka, vapinda, vayagara munomba. Saka tiri kutoona kuti ndo futi vari kubata pachi pamwana futi, ndo vari kuita kuti mwana uyu adai. Inini ndine tuckshop, zvamukundiona panapa, asi ndingakudzia kuti hana kana sendi mutuckshop mangu. Pamwe ndotengesa $2 pazuva. Izvozvi ndaifonerwa nemusikana ari kumba, zvikanzi, "Tuckshop motosvika muchivhara, mwana wenyu mukomana apedza zvinhu zvese, munokutengesa doro rese, ari kutora chipa shamwari wake. Mukangosvika mungotora makii, mokiya tuckshop yenyu." Saka tauya kuno kwasekuru kuti tibatsirwe, tibatsirwe uroyi uyu. Amai vanotipedza, vanotipedza. Chiri munzeve memwana uyo dai chabviswa chacho, chinetwork chavo ichi. Saka pamai pakabvira mukombe, magara navo panze, ivo vakatanga kutaura kuti chii? Panotaurika chinhu. Zvino panapa zvapakanakira, zvandakapadira, mumwe nemumwe anobuda nenyaya yake muno, tinogara pamwe chete. Pane vamwe vasikana vatati vakati, "He, chimukombe chabangu redu." Chabvira. Ndikati gutu, ndopa wachanzwa information. Indikati kosaka kubvira kunenge kwaita mukombe chi uroika, ivo vachizvinzwa, ndokuti munhu abatwa uroi. Ee, ndikati gutu, chabvondoka. Ndopa vakatanga kuona kuti o, zvinhu hazvisina kumira mushe. Dai ndakaziva kuti ndikuya kuno, nditsvagirewo kanzota BP yangu. Ih, dai ndakaziva kuti ndikuya kuno. Ih, ah, takaona nhamo. Vaidemba apa marimwe zuro nevasikana vanga rumbo mhanzi vaimuka vanhu vese takarara, hanzi kutanga kukambaira so mumba mudheni umu, kukambaira. Munhu akati neni kwamuna kuona menyu usiku wanga vachikambaira kubva dhore uku iri, kukambaira kuenda unobuda dhore uku. Vakabvunzwa nemumwe musikana uyo mutoko, akati, "A, konhai madha, ko maita sei muri kusvika kuno?" Zvanzi, "Ndikuda kugadzirisa bhegi renyu iri." Aa, ugadzise bhegi remunhu kubva kudhoko kwawairara kunobuda dhore uku, uchigadzisa bhegi? Takati pamwe wanga wakuuduka, wanga wada kukambaira, zvazvauya pamwe. Hanzi vakaenda pamunda apo, vakanokora dhaka. Vamwe vaivaona vakatudza, vakanokora dhaka, vakanokora dhaka. Hanzi akati dhaka iroro isatizive kuti zvinoreva kuti chi. Saka he, tiri kuda kubatsirwa, hazvina kumira mushe. Saka kumwana wavaitiwo chi? Mwana ari kusaidi kwedu. Chakaita kuti mwana wekusaidi kwedu, takamuvhurira maaudio ese ekumaprofita ese. Takavhurira audio yatakatanga kuuya kuno kwasekuru. Yakatangwa kuno kwasekuru. Yakataurwa kwaitorwa mushonga namai vake, kun'anga kwavaitora mushonga, nezita ramai vake, because patakasvika panapa sekuru vakabvunza, vakati, "Ko ndiri kuona anonzi Dheni, ndiani?" Tikati, "A, Dheni hatimuzive." Zvikanzi, "Dheni ndiri kuona in'anga iri kutorwa mushonga nemunhu wechikuru wechikadzi." Ndobva vataura nhau yavakataura. Zvikanzi, "Ko anonzi Nedi ndiani?" Tikati, "Nedi ndimai tichivaona, baba vedu ndo vane mukadzi anonzi Nedi." Zvikanzi, "Ndiye munhu wandaona ari kutora mushonga pana Dheni, ndiye munhu akapengesa uyu, ndiye munhu ari kukonzeresa matambudziko mumhuri, ndiye munhu ari kukonzeresa urwere. Inini ndakatonzi ndinofanira kuita bofu." Mhepo iyoyo yakataura pane hanzvadzi yangu uyu achiti, "Iwewo ndasara nemazuva mashoma shoma kuti uite bofu." Izvozvi maziso angu anorwadza zvekuratidza kuti ndiringotarisira kuti zvinogona kudaro, but nasekuru ndoimba nasekuru nenyaya yekuti sekuru kwandakaona vanhu vachibatsirwa nasekuru, ndokwaita kuti tisitwe panapa tese semhuri tichabatsirwa nasekuru kusvika zvapera, ndozviziva. Handiti mauya panapa, sekuru vakubvunzai zita remunhu, ndopakabuda zita ramaiguru? Hongu. Vachibva vati chii sekuru? Sekuru vakati munofanira kuuya kuti mubatsirwe. Ndokuzodzoka kwatakaita apa navo. Saka mwana wacho ndopamakamuratidza? Ndopatakamudzisa video, audio yanga yataurwa pekutanga patakauya nasekuru, because yaiti ndandisiri kuziva nekubvira kwakaita mukombe wamai vake. Akabva azvibatanidza, ndokuona zvisho, akataura nda zvechokwadi, mama varoi. Saka akati iye, ini handikwanisi manje kuti nditaure kuti mama muri muroi. Nokuti mwana Andi iwo muchitaura nehanzvadzi yenyu, mukomana kana kuti Musikana. Muchitaura nehanzvadzi yenyu, haina kumbotaura here kuti ndiri kusanganawo nematambudziko akadai akadai muupenyu? Akatotaura kuti inini kumaprofita kwandinofamba ndakatonzi ndaifanira kunge ndine mota dzinokwana mbiri, but handina kana chinhu. Saka ndakatozvibata kuti mama, nenyaya yekuti ikoko kumba ikoko kune vasikana vanokwana kuita four, havana varume. Mumwe wacho ane chivanhu chimwe chinotoitika chekutoti takatochinzwa zvamai manje, chinotoshamisa ichocho chiri kutoitika paari. Hanzi akadanana nemusikana, nemukomana, hamheno zvinoitika paari. Ivo vanenge ndo futi vari kuita se vari kumushandisa. Vane mumwe muzukuru wavo futi wavakapa zita rekuti Nedi iroro. Ha, zvina kuti momira zvakanaka. Tikaenda pamaprofita zvinongonzi, "Ko uyu mwana uyu zita akapuwa nani?" Saka tiri kutotya futi kuti iye ndiye achasiyirwa uroyi. Saka azozviona kuti ndo zviripo. Ndiri kuona nhasi manzi ana mai ake vamubuda kava vachienda kumba, varonga vakuoneka he, vati chii? Havana kutioneka, vangoti regai tiende pamashopu apo, tiri kudzoka timunotsvaga madrinks. Nanhasi ndine zuro pazvakati vakatobuda nezuro. Nanhasi havana kutozombowanika, foni vakabva vadzima. Vachiri kumashops chete vari? Ndizvozvo. Achiri kumashure. Saka takabva taziva kuti vanhu vatiza. Pamasingagarike pano, vaitsva. Nemashoko. Nemashoko. Shoko rinorova ka. Ha, inini ndikutotenda nokuti inini chimiro chandakatoona kubva munin'ina wangu achitanga kutorwara kusvika pari zvino, zvisekuru Nyangatiyani vakabata basa hombe. Ndikuda kutotaura kumhuri yeZimbabwe kuti dai vanga vari vamwe vamhanyira kuno nematambudziko anenge Ana ema Mwari. Vatoporeswa, nokuti isusu kutaura kuno tikutoona tatova mundege chaimo, nokuti zvinhu zvavo tikutovimba kuti zvichatobviswa. Ende matambudziko ese isusu, ni zvangu handibate mari, nditoriwo murombo. Vanotobheja kuti uchatofa uri murombo. Saka inini ndinotoudza mhuri yeZimbabwe kana ndichibuda pamhepo kuti dai manga muri vamwe mauya kuno, uroyi hwese upedzwe. Hwamai vedu hwabuda pachena, tichitozviona kuti vaputikirwa nechimukombe. Ende munin'ina wedu akauya achipenga, asingagadzikani nanhasi uno. Uyu munin'ina wedu akagara apa, takatogara naye zvakanaka zvekutoti tiri kutoshamisika kuti ha, vanhu vachatonobvunza vanhu vangu vakamira mira maraini. Aiti kana achirutsa, airutsa zvainzwikawo, asi sekuru musi wakangomupa mushonga chete, zvatobuda. Saka isusu tiri kutotenda sekuru Nyangatayani kuti sekuru, please rambai makadaro nemwoyo wenyu wamakaita. Ah, sekuru anotendwa. Kwati. Unotendwa, sekuru. Nzeve iri sei? Ndimi kavanzi mune chinhu chemunzeve. Ah, nzeve yangu iyi ndinoti kazhinji kana ndakarara, kunyanya pavanga vari kunoku, yanga isingaripoti. Asi saizvozvi kuenda kwavakaita usiku, handina kana kurara, ingoti koti koti. Inenge ichivaudza manje kuti zvese zvinenge zvaitika masikati, inenge ichivaudza nemhaka yekuti patakanhingina, paakatanga kurwara musikana uyu, ayai akanhingirikina, aitaura achiti izvoni mukavhaire mungadii. Uyu Egriwe anondiudza zvese usiku kana makarara. Saka ipapo ndakatora kakugumbuka nokushatirwa kuti saka mai ava vakutoda kumutsawo neni wese kuti tinoroya. Saka aiwa, nasekuru vanonyepa, ndinoziva kuti zvichapera. Chapa chiri mupenyu. Handiti? Alright, pakanaka. Sekuru, pane nyaya iri kubuda panapa. Hongu, vazukuru vakauya, mukavabatsira. Murwere tiri kumuona nhasi akagara, kunyange zvake zvikuratidza kuti aiwa, asati chi 100%. Muroyi atiza, tobatira kunzwa ipapa. Muroyi atiza ka, poitwa sei? Aiwa, hazvinetsi. Shuwa, vakauya sekutaura kwavaita. Zvizhinji sevachitaura, hapana patapudza, havana chepawedzera. Murwere achiuyawo zveshuwa aitotyisa and anga asingataurike naye, chiumburuka nekupfekenura kupfekenura. Muroyi wavo akadaira munhu akabvuma. Nyaya yazonzwa imedia, ndiyo yatiza imedia, asi hazvinetsi sezvo ndina murwere, ndinaye kunoko. Ndinogadzirisa nzira dzekuti vakwanise kumutora murwere iye, muroyi wacho. Muroyi wacho. Adzoke zvakare panapa, kana kuti vanditakure ndiende ikoko. Darira kuti tifambe chipedze, uyu murwere uyu akwanise kuponawo, ararame, asadembudzirwa upenyu panzira nezvinhu zvekuona, nezvinhu zvekuziva. Ende iye murwere wacho akatodaira ega apa vese achinzwa ashwa, "Sekuru, ndadaira, makabvuma, mandibata, ndini ndakadaro." Saka azonzwa yemedia, ndo yazovaroisa, anobva vatiza. Asi ha, vanodzoka chete kana pamedia vacho vapa vatopapika chete. Chiri kupa kuti vapinde pamedia ka uroyi. Uroyi hwavo ndokupa zvisina. Saka aiwa, ini ndinoimba urwerewo ndinoukunda. Pazvanga zviri ndo panga pakaipa. Ndopapakaipa. Pazvaa kana ivo unofunga vari kupupura nekuonawo vega kuti pazvaa paanani. Sure. Handiti? Saka sekutaura kwamaita kuti muroyi achauya, kana kuti imimi ndimunogona kuti kuenda ikoko, zvichida kamuroyi anogona kuronga nevana vake nehama dzake kuti aiwa, mai, uku hatichaita se hatichadzokera. Ya, vangadaro, asi tinowana nzira dzekuti tivatore urombo hwavo. Kunyange tomboti varamba kuuya, tikakwanisa kuchitora urombo hwavo, kutaura kuti hatavadzikisira. Hapana namaroyero ichitatora urombo. Tatora urombwa, vari kumba kwavo varamba kuuya, tine nzira dzatichapa ivava vauya vacho ivava kuti ende munogadzira zvakadai sekuti uroyi uchipera paari. Tinogona kumupumurura, kumubvisa uroyi asipo, tinogona kumubvisa kuti uroyiwo tatanga tabata urombwa, takangobata urombwa hwake kudai, akumubvisa uroyi hazvinetsi. Saka apa vachi uroyi uyu, sekuru, handima akapinda mudare, ndeweku unotora here? Ndanzwa vachinzi mudare makabuda sekuru Nyangatayani vachiti pane n'anga yavari kuenda vachinotora mushonga uyu. Ndewekuzvarwa nawo here? Ndewekuzvitsvagira here? Ndewekuita sei? Ipapo ndinganyepe, ndingakuitinise zvasiri kuziva. Mudzimu ndiwo wakanyatsa kunobata chi uroyi waamai ava. Vakanotsanangura zvavakatsanangura, vakapupura achidaira, zvinova zvine mavideos aitorwa achidaira. Ndo pandakaonawo kuti amai vakadaira. Handingakwanisi kuzopupura mm, kuti ndiwawo here kana vakanotsvagiriwa mm. vakanotsvaga vega here kana ndezvekusiyiwa mm. Aiwa, ipapo handingakwanisi kuvapupura, asi kuti ivo vanogona kuzopapupura. Handiti aya, tinotenda. Saka tichiita sasekuru, mamwe matambudziko ari kuuya nevazukuru futi kuno kudare kwenyu akamira sei? Ah, kuona kwangu vazhinji zvavo vari kuuya, vari kuuya vachitenda sekutenda kuri kungoita vamwe chiri vamwe vamwe vavo. Tosangana vakawanda vanobata mitoriro, vamwe totori navo vari panze ava, tiri kuvabetsera kubva vauya vaona nhasi iyo yega nekupupura kupupura kuti aiwa, zvinhu zvinenge zvidachi. Tine umwe akauya panapa achipenga zvekusungiwa, ari kupanzana, anonzi Soko. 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 Izvozvi zvekusungwa hapachisina, atova alright. Takatombomutesta, ndobva aenda 2 days kunoona mudzimai kumba nevana, ndobva adzoka, tinaye panapa. Saka tikutaura kuti zvinhu zviri kuchinja. Zvoti Soko tatozoda kuti azvipupuriro ega kubva amawiri yake kusvika nepa. Aiwa, tiri kubatsirana navazukuru, vazhinji vacho vari kutenda. Hatireve kuti tinogonera vese, hatikwanisire vese. Pane vamwe vanopona, vamwe zvichivarambira, asi kazhinji kacho ndinoedza kudzokorodza kune zvinenge zvaramba zvezve kuti zvaramba kwamuri, ehe, imbouyai ndimboedza kuchinja ruviri rutatu. Ndachinja ruviri rutatu, mukava zvaramba, aiwa, zvinenge zvaramba, kwete kungoti kamwe chete zvaramba ubva wangoti aya kwekwe hazvichaiti. Ndototi ngavabvise chirama chakadaro nekuti vakumbisa kuti vaedze kudzoka ruviri rutatu, tikwanise kubata zambuko ravo. Asi ruzhinji ndo randiri kuona ruri kutenda kuti aiwa, tiri kuwana ruponeso, tiri kuwana ruponeso. Hapashaikewo anozotadza kuponawo pakadaro. Zviwo. Handitika. Alright, mhuri kwaMulaus, mashoko enyuwo kuna Sekuru Nyangatayani nepamabatsirwa kusvika pazuva ranhasi ndeyekuti chii, amai Mulaus? Ah, inini ndikushaya kuti sekuru ndovatenda ndakaita kudii, nenyaya yekuti takauya tisina kana muripo mufungo. Kungoziva kwedu kuti Sekuru Nyangatayani, aiwa, kana hapana pavangambosvika kuti dzinga kuti bvai bvai, hamuna mari, bvai pano, munhu achifa. Ah, vanhu vangani vanoita izvozvo? Asi sekuru vakatibatsira tisina kana muripo. Manzwa? Tinovatenda zvikuru. Ende ndikuchaiti sekuru ava ndovatenda ndakaita kudii, ndikushaya. Dai ndanga ndine chandinacho, kana mombe kana chii. Mune tuckshop. Ndaino haina kana chinhu. Ndoda kutoti sekuru vatondiblessa, ndoda kutoti sekuru vatondipawo kamugwezvo kekuti vanhu vazare patuckshop. Ndikutochema kuna sekuru vatondipawo kamugwezvo kuti ndikaisa pa makastoma achimhanya, nditoboosta, ndioneke kunge munhu, kuti patinozoyawo kuzovatendawo, aiwa, tinge tabatawo mbichana. Aiwa, ndizvozvo. Basa raSekuru Nyakatayani rakanga rasvikawo sei kwamuri kuti kuGlendale kuna sekuru vana Sekuru Nyakatayani vari kubatsirawo vanhu? Rakasvika mumafoni, zvokuti unosenderwa wona. Ndakanyanya kuona mai venyimo vai. Iroro ndakagara naro mufoni mangu. Aiwa, chingoti ndadai ndaratidza munhu, ndati sekuru avari papi, ndikatora phone number ndikaisa mufoni mangu. Nekuno futi mwana wangu mukomana, ndizvozvo. Takabva taburisa chinhu wani, ndikati handei kwacho kwaSekuru Nyangatayaniko, mavhidhiyo akawanda atinoona. Saka apa Akawanda. Apa maiona nhamo dzevamwe ka vachibatsirwa. Ezvinezvi ndima kunogara mufoni dzevamwe. Dzevamwewo manje. Ndizvozvo, tichionekwawo. Zvekuti munhu anozoti muchifamba kuti "Ah, havasiri amai ava?" Amai Mulauza. Havasiri vari vanenge vakafanana. Vanotoona kuti ndavaziva. Handiti ka? Aiwa, ndo chinangwa chedu chemavhidhiyo aya. Nemiwo muchibuda padai, hatisi kuburitsa mavhidhiyo aya kuti tifadze vamwe vanhu kana kuti timi mufumurwe kuti a ona vane vana vanopenga. Aiwa, hachisiri cho chinangwa chedu. Chinangwa chedu ndechekuti panotoni mumwe munhu ari kune imwe nzvimbo, zvichida ane dambudziko revana vavo, vanosangana nematambudziko akaita se Akadaro. Vana havasi kuroorwa, varume havasi kuroora, vakomana havasi kuroora, mabasa haasi kubuda, mari haisi kubatika, nemamwewo matambudziko. Saka tichiburitsa matambudziko akasiyana siyana anenge achibatsirwa naSekuru Nyangatayani, kuti munhu kana achiona achiti, ah, asi ndo zviri kuitika kamumhuri medu izvi, tinge takadai. So wozonzwa munhu achipupurawo, anobva ati rega nditi Ndiendeweko. Saka hakusi kuti toda kukunyadzisai, aiwa, toda kuti mutobatsirikana. Saka mukazoona umwe munhu aane foni achikuonai, akati imi hamusiri imi here, makati ndini. Ndini. Ikubuda kuenda ikoko nhamba. Hamunonzwa ndati muda kuti ndisabude? Ndoda kutobuda kutoonekwa ndabatsirwa ino yedu. Sekuru vandibatsira. Ah, Handiti ka? vandibatsira sekuru. Aiwa, tinotenda mhuri waMulauzi. Pane chaada kutaura here pazuva ranhasi? Inini ndoda kutaurawo makumbo. Ndine dambudziko remakumbo, nekuti pano pakabuda Eh, pavahakwa pamweya tiri koko vakataura kuti iwewe ndakatora hako mm. ndakatora hangu ndikakupa iwewe inini ako ndikatora ndiwana aone ini ndinofamba ndakati jiji eh. eh. izvozvi inini kana nyangwe kubasa chako ndikangoti fambe fambe makumbo anotorwadza mm. saka ndachitokumbira kuti nasekuru zvinopera izvi mm. pandatouya kundo kundofunga ndichaenda ndakatofara ee kana vana vangu havasisina nhamo ndinototenda sekuru chaka chaizvo ndinotenda Pane ane chaada kutaura? Ya, ini ndinotenda sekuru Nyangatayani. Mm. Eh, vazhinji taipedza nguva, takapedza nguva mm. tichiita zvemaprofita. Aiwa, handiti meva ndakubata murume ipapo. Hamuna kupedza nguva. Zvazvinoita zvipo zvinosiyana. Mm. And maenda kuma kwamakaenda ikoko. Vangave sekuru, vangave muprofita. vanombokamurawo dambudziko iroro mm. handiti ma havazoripedza havo ehe saka hamuna kupedza nguva zvodai musina kuenda ikoko dai pamwe riri guva saka makati ndaiko mukaita sei vakakamura zvavakakamura kuti muzosvika pano handiti mazvori ehe ya nekuti kazhinji takaenda kumaprofita tichifambe namai vedu saka mm. ivo kumaprofita vaifarira nekuti vanga vasingabatwe uroi hwavo mm-hmm. asi musi watauya navo munomu mm. nemwana wavo naivo vakagutsikana vega pachavo mm. nekubvira kwakaita mukombe wavo saka ndinotenda sekuru nyangatayani kuti vakatiratidza chipo chakanaka chavainacho kuti vanogona kubatsira nyika mm. ndinotenda pane ane mashoko munoenera kutaurawo ah, indi tokujamba akaenda kati aiwa imbozorora eh. ndakarwara zvairwadza mm. Ndaibayiwa pamoyo apa mm. chirutsa ropa ndisingadyi mm. ndisina kana nguva yekugara kana kuzorora mm. ndaitofunga kuti nguva yangu yadii yakwana asi pandakaya kuno kwasekuru ndakutokwanisa kudya ndakutokwanisa kugara saka ndangotenda zvino mavhidhiyo ako watoaratidzwe mm. wakaona nhasi ndopaatitoone eh ukazviona mm. paparisei ipapo mm. Handiti ka aiwa tinotenda aya eh, masvika patsime mm. eh, muri kupupura mega mm. eh, ndosaka tati asekuru zvemudzimu izvi nhasi hatina basa nazvo mm. handiti mazviona chimbomirai timbotaura nechi nevanhu vanenge vakabatsirwa timbonzwa kuti zvakamira sei baba handiti tine chivimbo sekutaura kwaita sekuru ani mazona mimwe mubvunzo wanga watoti aiwa ina ndingakupindura mubvunzo yose handisi mudzimu because haisi makuva ndovati takutsvagiridza handiti mazviona saka ndechimbo chekuti pachauya amai guru ava mm. tinenge tiripo eh, because hatiri kuti vangonzi amai guru amai guru zvava vazopupura vega vachirudza kuti ndaenda kunotora ndichidai eh, eh, kuramba vanogona kuramba havo but ha regai timboona kuti sekuru vanotisvitsa pano ah, varambi sekuru nyangatana havarambi ah, vanosvika kurefu handiti sekuru ndobeja vanouya handiti sekuru nyangatana ndobeja eh. vanouya chete eh. ah, ndobeja handiti kana vakasauya toziva kuti urombo hwavo hunotorwa chete ah, ndozviziva izvo handiti aiwa ndinotenda muri kwamulazi ndinotenda.